Welcome back to the reconnection. Ndinavo mukoma mono Clive Mukundu. Tiri kutarisa rwendo rwawafamba, but we are also looking at my experiences avaita go through semuimbi kana kuti semuridzi weband. Zvamanga muchitaura mukoma mono zvinhu zvokuti my experiences aya anotarisirwa kuti you need to go through them, because I believe pamasvika you can say you are now a better musician, you understand music better, and we've actually written a book. Tell us more about this book. Rakanzi Mono Mukundu, Following the Melody. That's the book. Ibhuku randakanyora nchizama kuti tiratidze vanhu mamiriro akaita music industry, tichibudisa pachena matambudziko ari music industry without sugarcoating them. Okay. Usually havanzoda kubudisa pachena zviri music industry, matambudziko arimo anongobata kunze, ongoita kunge zvinhu zvese zviri right, umwe maita zvifushimira zvese. Saka tichiratidza vachangopinda music industry kuti matambudziko akaita so munga anzvenge sei. Saka ibhuku rinotsanangura futi mafambiro ese andakaita music industry kubvira ndichitanga kusvika iye zvinezvi. Saka yanga iri nzira upfuti yekuti ndizama kukurudzira vamwe vaimbi kuti vaite sei, vanyore zvinhu zvavo, because unoziva nemamira takaita muno muZimbabwe tine malegends akawanda, vana Safiro Madzikatiro, vana James Bado, vana James Chimombe. Hatina documentation yavo, hapana madocumentary films, hapana mabhuku akanyorwa pamusoro pezvavo. Saka zvinhu zvinoita kuti nhoroondo irasike nedzidzo zviri paupenyu hwavo zvinodorasika. Even group kuti rizotaurwa, because mamwe maako ataura because imi muripo, but imagine kana vangambenge varipo vasisipo zvachose ratorova group. Izvi zvakatosangana panombosangana nachibhodhoro nevana Mudhara Philips usu vakaridhara uchitaura navo soko kuti unzopanda nedzimwe nyaya dzokuti unotodzidza zvinhu zvakawanda but hadzisi kunyorwa ende achingofa munhu nyaya zvatopera. Saka ndinokurudzira vaimbi kuti ngavanyore mabooks. I'm just going through your contents, ma pages amwe now mune your childhood years, matudza kuti makakura sei, and the early years, the Chucks Brothers, Crocodile, Rockers Gang, love and music. This is actually a topical issue, nyaye love and music, and I believe zvikwata zvinji zviriko mazwana maband besides nyaye mari ye ma issues love ari kupinda futi mumaband achitanisha image yevaimbi kana kuti achitosplita mabands. Zvinogadzirisika sei zvinhu zvakadai izvo? Pane word rechirungu rinonzi groupie. Pane anonzi magroupies. Magroupies pachirungu madzimai anongofarira mamusicians, kudana nemamusicians, and anenge asingati mari yako, and mumwe anenge atori munhu atori mari dzake, arungoda zita rako chete, angoda ngonzi adana naJustin Matlash chete, because Justin Matlash anoridzana macheso, ndozvaro anonzi magroupies pachirungu. Anowanikwa kwese musecular music ariko, vamwe vacho vanouya direct, they are so direct, anouya achikutaura zvatoda direct. Chechi variko futi. That's why uchiona kuti even magospel musicians they are not spared, mafundisi they are not spared, because inyaya yemagroupies. And anokasana zvokuti wakaroora. Even wakatorora anakatoda at least you are honest wabuda pachena kuwaita se. Saka iwe magroupies, you have faced these types of people. Every musician faces them. Kuti kana uri musician usingatofase izvo zvotenda kuti ndiwo ne problem, kuti sei usiri kufesa maproblems. Saka iwo anonzi magroupies. Saka magroupies is something chanchiripo kubvira kudhara, but vanhu vazhinji havazozvitauri nezvavo, that's why ndakazvinyora kuti munhingi rinomu. Saka zviripo pasi rose futi, whether waenda kuAmerica, whether uri muno muZimbabwe. Saka ipapo manje ndopanoda kuti semuimbi manje uve nediscipline manje, yekuti kana magroupies auya hazvicharevo kuti ndiwo wakapenga stereka, because vaimbi vose vari kutopfimbwa sekupfimbwa kwauri kuita iwewe. Saka ndinoti even mazano kwanzwa chinzi pane muimbi mutsva achangopinda music industry, wotona mushure mukangu akapfupi akutobuda manewspaper adana nanhingi, azodana nemukadzi womunhu, azomitisa uko pakutobuda masoro iye manje kana asina ruzivo rwakakwana anenge achiona kuteerwa kwake sekunge akapenga zvake zvanyatsoita. Vaimbi vese vari kutosangana nazvo anonzi magroupies pachirungu, vari kuti muimbi wese anotone magroupies ainayo, and zvinonzi hanzi there's a devil for every level, depending kuti uri pane ma challenges anotarisana nawo. Saka
panyaya magroups pada kungwarira isi takapedza nawo mubhuku ndakatonyora nyaya ndakatomborumwa neSTI titaurire zvakafamba sei ndakarumwa neSTI ndiri mupano oya okay ende ndo dzungu rakawanda futi papo saka ma1 okay ndo unonzi uchapupu usina kugombedzerwa ndabva ndakongwaro ndikati no kana wapiwa warning card 2 you need to be smart. 3 yacho unogona unokwanisa kuenda pamda ndiri mufana pandopana ndati I'm going to abstain until I get married. Saka ndandiri magitari udaro ndichiridza magitari pamba chichidza pamberi pepambe pamba chichidza pamberi pemagroups iwayo ende unoziva kuti miedzo ukauya nemunhu waona type yako wakaoma kupfuura miedzo unopana heavy baby mbeu yako chacho kana ari kukuda akuda mari yako asi then ndopanooneka unzi wakasimba here kana wakasimba saka ndapfuura nemanhingiri nese ndikati ano hanchabati ndamawarning angu too. I actually wanted to ask you how do you escape these things? Unoita sei? Because hapana murume asingadi vakadzi. It's by nature. It doesn't mean to you kana vakadzi stereke wabva watoshamisa stereke. Umboshamisi it's natural. Saka just a matter kuti zvafanana nechikafu chaicho unonzwa kuti waguta. Saka kana warora waguta havapere ndinogara ndichidza panhama nechitama magitari kuti kuita mabhebhi unenge uchito don't complicate your life like life yatiri kuita muno muZimbabwe it's complicated now kuti that's very true. You are adding on to that complication. Pane maproblems anouya ega siyewo usanotsvaga exactly usachiudza mafriends angu kuti even zvokuita maaffairs because I do not to complicate my life. That's very true. That's very true. Saka pandiri panapa handitona kana smallers and handina mwana musango umwe uchapupu usina kugombedzerwa. This is that makes two of us, my brother. Zvinhu zvinocomplicate life yako wakuma maintenance court exactly mari dzichingopera futi the little that you are trying to make yakatoomana kudhara. That's very true. Saka ndenichiudzana kuti guys nemaomero akaita Zimbabwe kani siya maproblems anouya ega kunotora badzo woenda unochera mwena wemaproblems akanga kusona saka it's a good question yemagroups yokuti vechidiki vatotanga magitari dzikamai siya maproblems anouya auye ega haikunoita kutsvaga ende kana magroups akuya hazviri washamisa ende tiri pamagroups papo unoziva kuti pana vamwe vandozivikanwa kunzi uyu ndiwe madrama. Okay. Pakabhendera macheza anangaida Obed. Pakabhendera Sulu anangaida Carlton. Pakabhendera Ningiri. Ari yangotera madrama chat. Okay. Mune friend yangu aishanda pa night club aitoziva kuti uyu musikana pesi pana mabhendi anoenda na bass player. Saka iwo uri kuridza bass mubhendera ramachezo. Utoriti watotarget kudaro. Uchingopedza so kabhebhi waendwa nayo. Apana karika heavy kakabatana iwo watogaita guys nini ndakapenga mabhebhi. Afarira skill yekuridza. Ausiri wega uri kuningirira every musician arosangana nazo. So it depends kuti self control yako. I think it calls for self control. Yakasimba sterek. Good advice now chakupinda music. Tell us also about self control iyo because maybe it's easy muri muno muZimbabwe. Because maybe you know the environment. Zvinoitika kana maenda kunze uko on tours. Group is a group whether muri Germany whether muri France. Kungoti zvako muZimbabwe times vanhu vari more reserved mbichana nenyaya culture yedu. Saka it's actually worse out there. Muno mufuti zvakadaro but approach ndinosiyana. Munhu reserved group reserved rinouya still but mawiri ndo anongosiyana. Okay. Mwana wangu kumira phone number ndikumbira phone number ndini song yangu ndoda kurecorda chichichi then wampa phone number nditi ufunga munhu ada record then time mubuda pachino ndinoda nditombogona kuimba mwana utsvaga number yako akufana mazana zviri nyore akutanga kusendera ma message akutanga kuita sei saka ma tactics acho akawanda but kana makunzo like western world they are more upfront man because zvinoenderana neculture futi ndizvo zvinoti pane mabhendi andonzi bhendi rakapedzwa nemunhu one because anenge achita akaapproach kuti ndapfimbwa nebhebi ndakapinga otora bhebi onorana wabata chirwere next time rakupfimba lead vocalist iyo toti ndakapinga kani bhebi rakanaka so kuti riri kutenderedza imese because iye manje chigroup zvachinoita kurara kwaita neyo manje it's a prize kuti even my friends akananga akawadza tasoni
ndandina ningi Justin ndinhingi futi mono saka ari matrophy ari kutoisa chi ari kutounganidza mimi ndini zvimatrophy zvake. Oh, that's a lesson. That's a lesson. I really wish, especially vari kukura ava, they need to understand this. Mamisens nekuti travel kwatinoita ka tikada tiri kufa more nemaaccidents but tozofa more nezvirwere. What an observation! What an observation! Yeah. It makes sense. It makes sense. And do you know sometimes kuti it's just word on the street, famba ichingotaura kuti chinouraya musicians chirwere. You know, it's as if you are meant to die of AIDS or things like that, which is actually although zvinoonekwa more. Yeah. Okay, let's talk about my Mukundu. These challenges dzakafanira kuti you are sort of approached zvinoitwa magames iwaya anotambwa nevasikana account nemagroups amuri kutaura. How does she take it? Chakanakira ukama hwangu namai Mukundu ndokuti tichitanga kudanana chaiko I was very upfront. Vanosoma zoti handina mari kutamba nhamo ndikurara mukicheni mamai magitara asi kunza mari. Ndakatomubvunza kuti unofarira dore rakati anofanira ndati manje ndomwa ndaimwa maskadi ndati manje ndomwa akati I'll compromise ndokuita se satapinda murezi takataana zobudirana pachena. Ime I'm always upfront. Handiri zve kuti munhu aite zvokufungidzira. Okay, you want to be straight. Yeah. Ini name musician ende chinangwa changu ndechekuti handinoda kutombotsvaka basa ndotori chini tichachengeta vana nemagitare ewaya and it's not easy. Machallenges ari magitare ndeaya neaya ona saka akapinda mazviri aine full information. Okay. Saka even angabva kumhuri yakabudirira aitoziva ndikunolowa mastandards and ndikunolowa akatodzivisa mastandards to the extent kuti akapedzera atoita musikano webasa for the sake relationship yedu. And pando nehama dzangu dzakatomaapproacha futi hama dzangu chedzo dzakamaapproacha dzakati dai watsvaga mukomana ari nani uyu mwana wedu tomuziva hapana chinobuda ona ndio magitara havarore unokomidisikosi wakadaro. Sai pakatanga kuti mimba chaipo akatorwa nehanhu akatova ichitokwata kuti nhasi ndikangomuudza ndane nhombo but atoshandisa aita ndane nhombo atichida kubvadza wepapa ine plani katenga chi vanotenga maskadi vatokatocelebrate plani yangu yafamba. Saka namai mono vakapinda murelationship achiziva mamiriro ekunzi. Saka machallenges ese waya vakapinda vanoanzwisisa. Saka of course mafirst days pazita parakatanga kutsimuka vaimbokanganisika yekuti murikufamba mese mabhebho acho kumhoresa maona mahagi akauya mazuva anaya mafirst days vaimbomukanganisa but nekufamba kunguva akapedzisira ngoita se. Does she attend your shows? Yeah, she does, but she's a very serious Christian. Saka according to my doctrine, she's selective as well. I look at my shows, my bar, my clubs, usually I'm going to gospel. Okay. Which is, I understand it. Yeah, I understand it. So, from a picture page per Facebook, I'm going to my club and my children gospel. I told you in my clubs. Saka panindo kuma gigs gospel. Do pamunenda now. Okay. Saka she understands Jesus. That's beautiful. Saka all these years, it means that what contribution yavo yamungati vakabatsira apa in terms of music. I'm looking at my issues equity, maybe bringing stability, because you find kuti kune musicians very excellent vanokwanisa kuwiridza kana kuimba, but because maybe they are not settled life yavo inoita seisina direction. Would you say kuti mai Mukundu vakakupai that stability ne direction? Yeah, chikutanga kuti panhingirini panonzi pamusic talent is not enough. Pakubudira kumunhu haikona kuona munhu anogona kuimba but this guy achabudirira. No, it's not defined like that. Life yakanoirana sei. Saka marriage futi is another thing chinocontribute pakubudirira kwomunhu. Saka pada kuona mukadzi anokubuilda, anokuvaka. Saka mai Mukundu is one person akacontribute singaite mulife mangu pakuti pane time zvinhu pazvakaoma pataidya muriwo usina mafuta and she would understand. Iye angasina zvekuti ndakabva kumhuri
ine mari urunditambudza. She was totally silent. Wow. Takafema moto tipantema takafema moto tigara mukakabini so kemapuranga mabhuku kaipinda mhepo heavy uchidya sadza nemuri usina mafuta inobva pamabhuku yazofanira kunana marondera kuinotonhora yakanga ari mapata mamwe anandapewa kumoza. My goodness. Tichitamba nhamo. My goodness. Mama nevana here baba. Tantine wekutanga then wechipiri akauya nhamo yakuda unoti peri. But wekutanga akaiona nhamo yese because bhutsu chaizo anga asina mwana wekutanga. Wow. Saka takafema moto mafriends akadzidza nawo kumagroup eschools vamwe vacho vachisangana nayo chiti sei wakazvitambudza kudai kudana nemunhu akadai itonza boyfriend wakambodana naye tiri kuchikoro hasati aroora kachitimaadvice. Okay. Producer ndiye mureo phone yangu ndigocheka mamessages. Yes. Saka munhu waya kuti saka zvakandipa shungu manje ini ndini ana kutozvitambudza ndega kuti ndikutambudza mwana wevanhu. Saka ndingaite sekuti life yangu ite se ifambe kumberi. Saka vanotanga kuningirina kuronga maplans. Saka contribution imwe yakaitwa namai Mukundu manje haasi munhu yanda zveblame. Like for example patakatanga kupinda mamutukudzi mari yatakatanga kutambira mamutukudzi yanga yakawandisa kupfuura mari dzataisimbobata. Okay. Saka vazhinji vaiti vakapinda mubhenda ramutukudzi kana vakapinda mabhenda nemusoro vanotanga kutama kwavanenge vachigara augara mutown autenga hembe vakuafodha the good life maziwivhi $200 yakabva no ngatirambe tiri kumufocus kwatiri kuno tisave mari hembe kanzitenga hembe ngatitengedzerana of course vana vanenge vada kuonekwa kunzi baba ngatichenese but isusu ngatimukadzi anovaka manje. Saka takaumba tese ningirivini pastudio chapi chapi tatobvunzana takanatsobvunzana kuti iwe mari yatiriupenha mutukudzi inokwana something we can do something with this money. Saka let's make use of this time because magitara ana job security tokunofaiwa anytime. Saka toita sei amboni ngatite makombi no makombi anogona kuita accident ende ane marisk akawandisa but tikaita studio but studio competition ndanoini handichike competition because ndine yangu lane anofamba nayo yakasiyana nevamwe I can survive. Hakuna anondibata kandiri lane mamwe saka ngatite zvinhu zvekuti and you consulted muchiwirirana. Saka chanoda pavari manje haasi munhu anopindira because unoziva ndopesa nenyaya yevadzimai yekuti anouya kubasa kwako achikuonesa nemaclients ako achisweta sei achitoda kuratidza vanhu vauri kushanda navo kuti ndini so maclients anotouya kustudio anotota kuti mukazi wako because hapinde mustudio yaisodisturba nevanhu takatobvumirana kuti maclients ndeangu kana pane chanetsa ndindotaura navo. Saka munhu yekuti zvese zvatakaita zvese kuti tisvike pastage yatiri takastruggle tese tikapanana maideas tandiri tese muhondo macho saka munhu akadaro manje hapana kwanoenda. Saka akandivaka zvisingeti. I'm sure you are enjoying this discussion and you are also reconnecting, particularly those vakaenda outside the country, wherever you are. This is your moment to reconnect na Gwenya Gitare Clive Mono Mukundu. The good news is he is here, he is live, and we are getting to interact with him. We just want to make mention of my viewers edu varikuona vari wherever they are. Some have already mentioned kuti varikuona varikunana South Africa. We want to say thank you so much. Pana Evans Farai Mudzengerere arikuti chibaba baba chacho chiripo chibaba baba chiri areas. Mamoyo B Mufamba has joined, arikuwacha arikuona also, and Evans Farai Mudzengerere actually says the best engineer producer, I respect you Mono. Never not to appreciate the great work that you do. Anditika, this is beautiful. Alois Machapu has also joined and she's watching live. Memory Makurumure Hanzi Gatare Rakakwenywa hapa. Hey, Hanzi na Evans uye Gatare rinotambisa nyika yese. Simba Mfudze says great inspiration. Thank you so much and we appreciate kuti you are being inspired nema stories atiri kushare here na Mukoma Mono Clive Mukundu. We are looking not necessarily at the music kuridza kwavanoita but his life, outside music, within music kuti vanombozvifambisa sei. Now Mukoma Clive ndinoti ndivunze kuti kuimba muZimbabwe, would you encourage vanhu kuti vaite take up music as a career? Kana zviri mauri chipo chacho uinacho zvisingaperere pachido chete chipo chacho uinacho unozvikurudzira asi unofanira kupinda music industry macho waita research yakakwana uchiziva mamiriro ekunze
because muno muZimbabwe music is a low income career. Haina mari yakawanda se mari dziri kune dzimwe nyika. Saka unofanira kupinda muindustry uchiziva zvichizvo. Uziva zvakare kuti pama types of music uda kuidentify ne type of music ipi. Kune mamwe types of music yekuti dzinokupa airplay yakawanda. Unorira sere pa radio but ukaita show hapana munhu anouya. Koita mamwe types of music yekuti unodziita muno muZimbabwe unofanirwa zvokufarirwa zvezvia but vekunzi vasingazvishona avamboinzi. Koita dzimwe music dzekuti dzinogona kunakidza kunze kune unonzi chii miridzi kwemakungo but uno muZimbabwe achingokwaappreciate zviri kwauri kuti music unoda kuita music sekariya yekurarama nayo here unogona kuita music uda kungotsvaka mabhebhi unoawana zvishuwa saka depends kuti unoda kuitisei. Saka kana unoda kuita music yekuti uda kurarama nayo uchitonzi kubasa pada kuita very wise decisions because zviri kunzi music industry, music business, which means you can make a livelihood out of it. Uri muno muZimbabwe muno wakutanga kugadzira product inoenderana nemaIndia. Tine maIndia mangani muZimbabwe. It won't make sense. Zvinondunzira nini? Zvine numbers. Zvine numbers. Saka ndo advice yanogara ndichipaona kuti kana unoda kupinda music industry asi haikona kumhanya kupinda full time. Kana uri kubasa ramba uri kubasa. Womboita kubasa uchiita part time. Kusvikira music yacho yakwanisa kubhadhara kupfuura kubasa uchizosiya kubasa. Ukatanga nokudhaivhira kudepend unyuro kamwe zvikapinda kambozvino because ndangodhaivhira barangopinda baraita full time straight anambobirana. But maybe it was based on the decision amama toita kuti this is what I'm going to do. Vazhinji manje vanopinda vasingazivi and they are not even ready. Vanopedzisira ane mubvunzo kuti ndochipo changu zvishuwa here and vamwe ndo vanopedzisira vakuchinja misambo akaona uri kuita mazuva iwayo kana rimwe point yandodaita manje ndekuti chinhu chine chiri the in thing chiri kutonga mazuva iwayo it doesn't mean chinokupa mari because vapana kuti for example Niger chaicho singadi kuwanzirana ndoipiri kunzi Niger ine tuma Nigerian beast wetu Nigeria uri kuita mari nayo but muno muZimbabwe hapana kana wana atatenga masipas nayo hapana kana wana saka inokupa mbiri ikugoridzwa paredio but hapana mari haikupe mari. Saka kune matypes of music mamwe acho handichataurai nezita because ndingazobata pasiri tese tinovaziva. Pane maartist atotizota kuita musambo wakati but asati ambona posta rawo because akaisa posta hapana nouya. Saka as an artist you need to make a proper research and the research yangu inini yandakaita nini ndonzwa vapana vazhinji vaitaura nyaya yokuda kuita international ndochinangwa chavapana vazhinji asi vanozorasika pakuti vanofunga kuti uite international ufanira kutedzera music yekuamerica. That's a serious misconception. Because ukabuda kunze kwenyika uchinzwa pa kuZimbabwe vanhu pane zvavari kutotarisa haungeni kuamerica unovaridzira huko. In fact they do it better than you. Vanotanga kutocorrecta haungeni kuamerica unovaitira rap kana R&B. Kune shasha dzeizvozvo. Nandiriko ndakaenda kuStates 4 times. Unosvika McDonald's munhu ari kutsvaira so aine voice rakaipa achitobhita Asha achitobhita wana three songs asina kana dope but ari kutsvaira muchi then iwe uzofunga kuti iwewe wobva kumfakosi unobhita mpanhe ari kutsvaira munhingiri zvimwe zvinhu hazvitomboite kutaura daro bhozi ndakasara nevapanha vakati wandei I remember vamwe vakaemba kwangu pana ndichiri kutanga studio vaitaura kuti sa vaingoemba nechirungu vachinyadzisira futi vachifungidzira kuti ndo zvinosela Zimbabwe tiri very conservative and tiri vanhu come on tine makristu and even chivanhu chedu chaicho achitombobvumidzi zvine mamorals mukanyadzisira zvamuri kuita izvozvo hamuwirirani nechi zvakanzi isusu tikutasa on the international level tinozoshanda naDr Dre ndando problem yamunoita ndeyekuti muri kugadzira music muchida kutanga mafadza vanhu uku musingafadzi panapa vekuamerica kana vagadzira music havasi kugadzira music vanhu vari kuZimbabwe haasi kutombopinda mustudio achifunga kuti saka vanhu vachanakirwa naye ari kutogadzira vanhu vari muBrooklyn then vanhu vako kana vanakirwa nazvo manje vanhu munyika mako zvavakandokaita music muno muZimbabwe vanhu vakanakirwa nayo muno muZimbabwe vemunyika mako vakanakirwa nayo zita rako rikakura even kutengesa kunze zvimwe zvanzi nyika inonzi Zimbabwe kune munhu anetsa ningi yashupa even muna wekunzi vacho akanzwa kuti ningi ndiyanetsa kuZimbabwe munhu isi anonakirwa naye ndombona kuti mazano vanonzwa kuti kuZimbabwe kune mupanha anonzi Japrez munhu isi that's why unoona kuti mazano akuita macollaborations nevanhu because munhu anenge achinakirwa akanzwa zita rakanaka rimubva from hapana kana munhu wana anokuziva kana kuti ari kuteerera song yako kana wana uimba zvinonyadzisira bhozi kuda kuimpresa Dr. Dre ari kuAmerica ukana anokunzwira you won't make it
the trick ndekuita zvinhu zviri very zim centric and zviri relevant kuvanhu vako and ukaimba zvinhu zvemunyika mako yoga zvinhu chibva straight pamwoyo pane kuti unoimba zvehenisi uimba zvemalambogini atisatambona muzimbabwe uimba nelifestyle imwe yatisatambona muno we won't relate saka advice yangu ndeyekuti kana uda kupinda music industry make sure kuti une chipo chacho and haikona kumhanyira kuita full time wosarudza kuti zvakuda kuita izvi zvino relate kuvanhu here and kazhinji kacho kana uchida kunogara kuma-low density kuma-suburb whether nemusic kana kuti nechiita zvinhu zvevanhu kuma-location then kana uda kugara kuma-location ita zvinhu zvevanhu kuma-low density because vashoma saka kana uda kufadza vanhu inobudira uchiita mari ne-whatever thing you do ita zvinhu zvinowirira nevarombo zvechibalance chine mari chine mari yeso kana kuita kuimba accent yako inenge wrong futi uchisvika kustates vanotokuudza kuti uri kutraya vanokuudza kuti accent yako strange, where do you come from, vanotoinzwa maamerica mane accent yekunew york kune accent dzinosiyana yako uri kuzimbabwe uri kuti ndakaiona patv trying to use exactly and you failed to copy. Saka be yourself. Don't hide from being who you are. Ndopane mistake inoita vanhu vazhinji. Because tikadota history yemuzimbabwe yevanhu vakaita international. It's simple. Thomas Mapfumo is international. Oliver Mtukudzi is international. Mokomba is international. Hope Masike is international. But they are still Zimbabwean. Ukataza vese vakaita international vese hapana anodza music yekunze. Hapana kana one anodza music yekunze. Why? Because uchibuda kunze munhu ukanzwa bva kuZimbabwe munhu anoda kunzwa kakao traditional kaumbira. Ukanzwa bva kuJamaica munhu anoda kunzwa reggae kana dancehall. Ukanzwa bva kuDRC munhu anoda kunzwa rumba. Ende zvinoitika even nyange ukaimba neshona pane some tonality, some elements dzinocontributwa nelanguage futi. Zvakona kuti ukatora song yerumba ukaimba neshona pane tunhu tunotochinja pamelody yayo chaiyo patune yayozoimba neshona. Saka every language ine tunhu twayo tunoita kuti zvinhu zvinakidze. Zvakona kutora latino music ikaimbwa nechirungu inorasa tumwe tuma-elements but ikaimbwa nechispanish ine tumwe tuma. Zvakona rumba chaiyo ikaimbwa neshona pane tumwe tunhu tunorasika. Vakaimba nelanguage pane tumwe tuma-essence turipo. So saka language yako even uchiimba neshona iyo you can be international. I had a time yakaenda just as we close yakaenda dembo sometime ku UK tanzi vanhu vanga vasinganzwi but they were saying varungu zvikanzi the beat we can't hear the words but the beat is quite okay, let's go dembo. That's what we want eh. Exactly. Ukasanyara indakatoona futi mwari anofevhera vanhu vasingazviramba vanozozvitarisa vanhu vanobelieve in themselves. I can give a good example. Ma-Americans vamunoti hakuna munhu who is proud of kwaanobva kupfuura ma-American and vanotozvidzidziswa kubvira vari vanadiki nemakatuni avo chaivo vanenge vachivadzidzisa ndimi makapenga ndimi munotonga pasi rose kumamuvi avo chaivo. Saka ukaisa ma-American apo woisa mumwe munhu abva kune imwe nyika you can tell nemamiriro chaivo mamiriro anenge akaita chaivo kuti munhu is confident. So that confidence ndo one thing chandakadzidza pana Mutukudzi because vazhinji kana uchikwira pastage so they are apologetic. Varikufunga kuti they are less of audience yavo vakutoapologize. There's a difference between being humble and being apologetic. Most of them vazhinji vanenge vari apologetic vari kunyara just because pane munhu abva kuAmerica but ukaona zvinoita Mutukudzi achikwira pastage anokwira with pride. Why? Ari kuridza zvinhu zvekumusha kwake because no one achaanza pakati. Ndozvatiri, that's my song. Chizita kuti ndo inonzi chinokora icho chichi I really wish we had enough time to, this guy's got so much to say, so much, and I believe also my upcoming, even my established musicians, some of these things Murukudzidza from someone who is amongst you, who has gone through so much in his own career, personally, in his life, and also as a musician. Saka kudzidza akupere, and I really believe kuti vari kuona nevanga vachiona this program madzidza zvinhu zvakawanda. But above all, we want to appreciate you for having been part of this discussion and for reconnecting on the reconnection with Mono Clive Mukundu. Thank you so much, my brother, for coming to the reconnection. Okay, we hope to meet again next time on another program, other programs here on ZimDI TV. Share link ye video manga muchiona, and also invite others to like our page ZimDI TV. Until next time, God bless.